Chotatu weekend china chinotapira 16 May 2024 makabatire kwa muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe rikandida pina ndiri mukati mekureva nditaure ndakadzikamira muri yeZimbabwe chikwanziro ndosvika kwa muri vateereri ndime munoremekedzwa ndime makabata chimuti ndime munoita kuti nhepfenyuro svike pamusoro so kusvika kwaita parutani nhasi ndime vateereri chikwanziro munogara makachibata nguva dzese nhasi muri yeZimbabwe bhegi rangu rakazara ndakadzitakura ndati ndakapakata ndati ndakadzichengeta asi inzwai muri yeZimbabwe ndinotsaura tsumo kana dimikira kuti mbudzi kuzvarira pavanhu kuti ndidzingiro imbwa dzose dziri kuuya pano muri yeZimbabwe vakawanda vari kuchema vari kutsvaga rubatsiro vakawanda vari kurwara vari kutsvaga rubatsiro vakawanda vasingazivi dzidziso vari kutsvaga rubatsiro nokuda kubudikidza nekuda kwenhepfenyuro saka zvese zvichauya pano muri yeZimbabwe rodzai pfungwa tigobatsira ndiko kuti nhepfenyuro igosimuka icho kwadi izvozvo ni oroshi uri binifo vakachiwemba communicata iritifo papa patine muri yeZimbabwe ndakabata nyaya nhasi ndine nyaya mbiri dzakada kufanana dziri kuenderana asi dzese chirwere chiri mumadzimai. Varwara nei? Mukadzi wandiri kutaura nezvake muri yeZimbabwe ari kurarama ari mumaoko mehama yaamai vake mai guru kana kuti mai nini ari mukati meguta rino reHarare muri yeZimbabwe. Anoti akadanana nemumwe murume vari kunyika kuSouth Africa adanana nemurume iyeyo akataka kusenderwa mameseji nokutaura pafoni achinzi siyana nemurume wangu. But iye aifungidzira kuti izvo murume aitaura chiti iye manyepo handina mukadzi asi kutaura kwandita panguva ino muri yeZimbabwe mukadzi uyo ari kurwara ari mukati meguta rino reHarare mai vake vari kuchema vachiti ndazama muri yeZimbabwe handina chichandibatsira nokuti kana mari chai handichisina zvandiri nazvo muri yeZimbabwe mapics acho kana mukamatesa muri yeZimbabwe zvinorwadza. Asi chandinogona kuita panyaya yakafanana iyoyo ndechekuti kana vari vanhukadzi handiendi pamhepo handikwanisi kuzvidudzira ndisati ndatsvaga vamwe madzimai vandinoti pindai pakavanzika nemumwe mudzimai uyu muone zviri kutaurwa ndo zviri paari here. Baba Isabel mudzimai wamuri kutaura nezvake uyu ari kuSouth Africa danana nomwe murume achibva tanga kusenderwa mamessages zvichinzi siyanai nemurume wangu right murume akati kunyepa handina mudzimai handina mudzimai. Okay iko zvino zvomukadzi uyu ari munomu ndo mhaka yakuzongusiyiwa ari kurwara yeah. Mukoma KB kana munhu achifamba tinobva kutsoka topinda tinoti mupimbira tobva tapinda muzvidya right tasvika muzvidya abva amera nyama dzakawanda muzvidya mukati muzvidya mukati makamira nyama dzakawanda zvokuti nyama idzi dzakasvika pakunovhara pekuti kunyangwa achifamba anogona kutokundikana kufamba nyama idzi dzichibatana zoti friction inowanda pakati pemakumbo nyama dzichikweshana dzakawandisa kuzvipatara vazama hakuna chiri kuitika kuvabatsiri zvanisaka ikunyautisha kuti handisindobatsirwa sei. Imwe yandinayo muri yeZimbabwe ndeye munhu watichori nayo pano panhepfenyuro nhasi ZBC Mbari Studios. Mukadzi wandiri kutaura muri yeZimbabwe ari pasi pemakore 30 ari kuti ane vana vatatu kana akwanisa nguva dzikachitendera anogona kupinda pamhepo achitaura ega anotaura kuti akaroorwa nemurume kutaura kuno ane vana vatatu murume ane mukadzi wanga kudanana naye zvokuti awanzotizira kuenda ikoko murume pakazodzoka kumukadzi uyu musi wakangosangana semurume nemukadzi ndo pakatanga kumera chinhu chiri kumera paari. Kutaura kuno kwandita muri yeZimbabwe mukadzi uyu padivi pesikarudzi pakabva pasimera sikarudzi yechirume iye ari mukadzi. Chinhu chandiri kutaura muri yeZimbabwe chinogona kunge chiri kukura kwacho hafu yebhopwendi vanoziva bhopwendi zvairi tikaigura nepakati ndozvachitori. So ari kuchema nokutsvaga mubatsiri kuti ndingabatsirika sei. Vazama kurapwa vakambopiwa mamwe mishonga kumadoctors but chinhu hachisi kubva chinhu hachisi kudarika. Kana makachitarisa chinoratidza kuve mufananidzo wemutezo wechirume but wakamera pamudzimai.
vaenda here kuzvipatara haisi STI here zvirwere zvepabonde vabva vapiwa mishonga yakafanana naizvozvo zvese zviri kuramba kapiwa mishonga yemawatsi hapana chiri sei achitaura nemurume wake murume ari kuti kudini murume ari kuti kurwa iye murume hapana dambudziko riri akuti hapana dambudziko ari kuti paari hapana dambudziko kana kuti dai riripo asi kuudza mukadzi wake kuti nendiwo ndiri dambudziko rakati kuti hapana zvakaitwa here nemurume paakaenda kumuzanzi kuSouth Africa ndo zvaari kutofunga kuti pamwe pakaenda kumurume wangu kwakaenda kunze munhu waari kufambidzana naye pamwe ndiye akamugadzira nokuti patakangosangana chete isusu ndo pakabva paitika zvinhu izvi kana uchirwara baba Isabel unoenda kuzvipatara unotsvaga vabatsiri akakwanisa here kusvika kuvabatsiri ende ari kunzi kudini iko zvino zvimukoma KB ari kuti panguva yabva ane nguva achisina chinhu ari kutenderera so ari kuti ndiri kuzama kupotera mukoma KB kwamira zvakadaiswa kuti aangaonewo here munhu anogona kumubatsira munhu wandiri kuti andinaye vanhu paZBC Mbari Studios ichokwadi tikaita mukana muchanzwa kamudzimai uyu achitaura kuti zvava nenguva yakareba sei uye zvakatanga sei handitika panyaya yamatanga kutaura baba Isabel hana here kukwanisa kufonera nhamba dzaitumira mameseji pafoni pake zvichinzi iwe siyana nemurume wangu atori nemashoko anotaura mukoma KB nyaya dzinowanda kuburikidza nekuti kuti atozoziva uchokwadi kuti no munhu wandiri kutamba naye murume womunhu ende akanzi tichaona kwazvinogumira nokuda kwemurume wangu watamba naye haazive kuti murume uyu anogara kupi haatozivi vakasangana kuSouth Africa murume achiri kuSouth ikoko achiri kuSouth ikoko ane nhamba dzake here kuti vaidze kumufonera munhu ane nhamba dzake pari zvinozvo handizivi kuti achiri kudavira here makosi but nhamba dzachona vanadzo zvakaoma chimwe chamakabatira Zimbabwe chinoti kudini ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba ndine nyaya yandinayo yekuti murume ari kuenda akaenda kuchikomba chemukadzi wake kunoti ndiwe chaiye ndiwe unogona ngokabata upenyu wangu ndinokumbira regerero kuti iwewe ndiwe unogona kuti papoindi kusvika ndatarisana nerufu kuti ndisafe inini ndinogona kuraramiswa newe chiri chikomba chemukadzi wake handiriya simudza mbada tirove pakatsikadzika ndiriya maitsamba ndirove iwe handiriya iwe ndirove amai handiriya maitsamba ndirove iwe handiriya iwe ndirove pakatsikadzika simudza mbada pakatsikadzika simudza mbada chifori tiwiri benefo mucheka tapio mucheka whoa majesty by the father petale pro mucheka fala tuzibekechana mdraiba mucheka tumanda wakachiweba kibili kyasho mucheka kainyo shweri beautiful wakachwe simplicity almighty denyoroshe oiri rikiti vakuda kunyudza gejo please gadzirai 17 minutes to 11 baba Isabel pfapfaidza itinzwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndapindira ndiri mukati mekufamba paka chipinge chekuchipinge chiri kuti kudini Zimbabwe kana uri mumota ndiri kukumbira kuti muise masiti belts mundege mune zvinoiswa mubhazi kana ugere pasiti rako wega batirira yes newe driver usakanga kuti ukabata steering kana wakabata chimoti chiri kurema amai kumagunde amai kumagunde jegesa musutu kumagunde kufamba uko paka chipinge jesi right muri yeZimbabwe kune murume ane 32 years dzekuberekwa nemudzimai wake ane 26 years dzekuberekwa ndokubva varoorana kudaro iko zvino zvikutaura kune kwati vane 7 years vachigara vese but vange vasina mwana asi pave nemwana zvadaro akaita kuti mwana azovepo aifamba nokuita shungu dzekutsvaga mwana mukadzi
kana ndisingakakanise murume akafamba nemukadzi kamwe chete asati tinokuda kokubasa kwandinomboenda ikoko ndine zvandirozo ende anotomboere zvimwe zvinhu achiti izvi ndazvipiwa izvi kuti timbonywa timbodya timbogeza pamwe tingaite mwana. Okay. Asi mukadzi akazoita tsvakirudzo kuti hapana zvaiitwa yaive feki ndaivharwa. Chii chaikaitika? Vagara kudaro mukadzi kwaakaroorwa kubva kuvabereki vake vatori vafundisi vatungamiri verimwe kereke rimwe sangano asi havasi maprofita. Mukadzi akatanga kufamba kuzama kutsvaka kuti sei tisingaite mwana ndokubva azoyambuka ndokuenda manika nyika yeMozambique kwaakaperekedzwa neshamwari yake. Ndakatambudzika kusvika ndaenda apa zvikanzi aiwa wangu wauya kuno ndine wandinobata naye ari munyika yeZimbabwe ndana kudobore Right? ndona kuti sezvo ini ndakura ndiye uchafamba naye mudani auye pano anonzi Nengi ari kunyika yeZimbabwe chereye zvikamuomera anouya kuno. Muri kuti Godobori akashanyirwa nemudzimai uyu wekuchipinge mushure mekunge atadza kubata pamuviri. Right, ari kuMozambique. Asi anoshanda naGodobori ari kuZimbabwe. Alright. Andaiziva kuti kunitori nenetiweki dzekutodzi kana uri kwakati unogona kunzi enda kuna Nengi. Zvikanzi mwana wangu kutanga basa iro rakatangira pano ndakuchikupa munhu iyeye wabva panapa zvimwe zvaunoda zvese sezviya zvokunzi izvo wabva muchipatara chihombe but kana wakunodhireswa ronda rako unoenda pakiriniki iri padhuze. Yebo. Ndio zvakaitwa enda kuna Nengi ndiachakuitira zvese but iwewe inzwa hauna kuzvarwa uri ngomwa unobara iwe. But ndaona zvakaitika ndezvekuti murume wako akatora urombwa asi mukadzi uyu achipinda mudare akatara kunzi imi uri kuuya nehama yako uchiti iwewe hauna mwana ingavane ndimi akabatwa vanhu kuti musaite mwana akati hapana chandoziva ndokudzika zvikanzi aiwa murume wako iwewe nokuti ndiri kuda ropa rako neremudzimai wako ritori pamwe chete kutaura kuno chiri kukonzera kuti musaite mwana ndiri kuona ropa renyu ritori mubhozoro rine zvarakaitwa ende matova nepfuma matova nemakombi kaimi. Endi mudzimai akadaira here kuti vane makombi? Ichokwadi akadavira kuti hongo. Zvikanzi right basa rinoshamisa rakaitwa nemurume wako paakazwa ine zvinhu chii zvikanzi isu tinoti varume vakabuda vachidzoka manheru inyaya kuti vanga vaenda kubasa kunoshava ende vakandigamuchidza zvavandigamuchidza ini handiti problem nokuti murume ibasa rake rikuti ritira ini nemukadzi nevana. Zvikanzi right ndaona wakamborwara makumbo iwe pawakarwara makumbo kaenda kupi? Zvikanzi murume wako akaenda kun'anga yakaendera yakaiudza kuti kana uchida zvokuromba akatonokumbira kuromba but kana wakumbira kuromba urombwa wandinawo pano usiri wokuuraya hama dzako ndiwo kushandisa ropa rako iwewe nemukadzi wako. Asi hamuite mwana hauzi kuuraya veukama asi iwewe instead yekuuraya vamwe ropa ravo ndichauraya vako vana iwe wabari. Hey, murume ndo zvakaudzwa kun'anga. Iwe wabari unoda zvinhu zvikanzi kuuraya hama ndini itai kuti ini zvangu ndisaite vana. Okay. But panodiwa ropa rako neremukadzi wako kuti aende kunokumbira ropa remukadzi zvakanetsa zvikanzi no problem ndokuitira zvokuti ndiwane ropa remukadzi. Zvikanzi enda izvi nokura tsoka yemukadzi wako uye naye pano ndobva nokura tsoka yemukadzi achienda nemukadzi tsoka yemukadzi achiita zvakaita mukadzi otanga kuzvimba makumbo mukadzi achafambi 1 week mukadzi akarara maoko kuenda kuzvipatara makumbo mukadzi achaite. Zvikanzi chiuya naye chimuudza kuti chiende kune munhu anobatsira ndobva atakura mukadzi uyoyo kuenda naye kun'anga yake ndokwaikasvika chinotemerwa mukadzi ndobva vakatora ropa. Mukadzi ari kufunga kuti ari kurapwa makumbo haasi kurapwa makumbo anga atorwariswa kuti pachaya kuzorapwa ndobva richatora ropa rake. Hey, ndobva ratorerwa ropa syndicate ndobva rasanganiswa ndobva kabuda chi urombwa uyayo mukadzi haasi kuziva bedroom kufara hapana chaibuda mukadzi haasi kuziva pakanoudzwa ikoko zvikanzi inini ndakuita nyaya yekuti uite mwana asi inzwa pauri kuita mwana iwewe zvinokonzera kumurume wako nokuti mwana hadiwi mumba mukakuita mwana chete dai ariye murume adzokera kunobatsirwa akanoita mwana kunze iwewe ndiwairwara iwe. But zvawakubuda iwewe nokuti muridzi wemushonga murume hafa akaenda kunobuda kunotsvaga umwe mwana nokuti anoziva miko yake. Iwewe kukakuita mwana chete murume anorwara potse anofa. Zvikanzi kudini mudzimai? Zvikanzi aiwazvo ingaone ndakagangirwa wanini ndofa here ndisina mwana pasina chironga chirango chandakagarira pasi ndikuda mwana. Zvikanzi but mwana wakwese kuti ano murume wakwese kuti uite mwana unotobuda kunze.
mukadzi papara varume vanongozi amai makaroorwa here zvanzi aiwa mwana numbu yabata murume ari kushedzera kuti numbu ndiani bhodzi mupfungwa dzakanoziva kuti inini handidi sei handibare ndokudzingira mukadzi kwena tete aiti akagaragara mushonga wake zvakare unotiwo havafana kutora nguva yakareba vari kure woteerera zvikanzi no sei muchiti numbu haisi yenyu zvikanzi ndiri kumbotsvaga mari kuti madna tese titi vaishidzira kuti mukuwa bamunini nemari dzamunadzo mungati mungashaya mari yemadna zvikanzi ndiri kugadzirira kusvikira mwana azvarwa kwakazvarwa mwanai kwakazvarwa mwanakomana hei mwanakomana azvarwa mukoma KBW yeZimbabwe murume achibatana kurwara zuva razvarwa mwana akazvarwa kuma2 dzeusiku rakazobuda zuva murume angatonzi atakurwa aendeswa kuhospital kurwara serious achitaka mutadzvirati womboita serious akutomboita senge brain dzakuita sei dzakukanganisika iye mukadzi paakaenda kunobatsirwa paakaudzwa kuti murume wake ndiye akamusunga kuburikidza kane urombwa hwaakaita right hapana here hama yake yaakaudza mukadzi akaudza hama dzake okay hama dzake dzanga dzakutoziva sezvo zviri kuitika but hama dzake dzaiti vari kukubatsira vese ngavaone kuti vari serious zvisadzoke kwauri izvi asi munhu wasina kuudza kuti ndaziva nyaya murume haana kumunzwa kuti ndaziva murume takakurwara vakuchigara pasi hama dzemurume nehama dzemukadzi anga akutungamira pazvinhu zvese mukadzi but mukadzi aisabva mumba aibva kuvabereki vake kunyange paakapona akaenda kuvabereki akati mwana wandapona panapa uyu haazi kudiwa kumba ndikaenda kumba zviti vaitoenda kunobatsira nyaya yekurwara nemurume kwemurume achibva kumba kwavo nekuti mwana asikuita sei haasi kudiwa zvikanzi ndo nyaya yachona murume uyu vachibva kuti nemukadzi regai tiende kumwe kwandoziva ini tinobatsirwa ndokuvakasvika chionzi nai baba imimi hamuna here kwamakaende kwamakapiwa neng'anga mushonga kunzi imi musabare hazvisiri zviri kutaurwa here kuti imimi muite sei musa kunzi hamuite mwana saka imimi nyaya muri kurambira mukadzi imimi kuti munombonisa kumba kwawe haisi nyaya here utomboteerera nyaya ichitaurwa zongokwidza zvikanzi right ichokwadi kuti mukadzi wenyu uyu akaita sei akabuda kunoita mwana but panoda peno ukama wenyu wakakwana vakukamanyisa vasina kuuya panapa ndiri kukutumai endai kwanhenga ari kuZimbabwe ikoko dare pandiri kusiyira pano rinoendera mberi muchadzodare sera ndiri kutaura pano kudzura nekuti vanenge vachiziva zvese vachibva vasvika paipa zvikanzi baba imimi makaromba neropa remukadzi wenyu hama dzemukadzi dziripo murume zvikanzi nemurume ichokwadi zvikanzi ndezvekuti amurware muchingobuda muno muizvezvi mukasatosungwa munogona kuenda nenyika munori murwere akakwana imimi but zvatiri kutaura zvemukanonoka munofa hama dziripoka dzakufambawo padhuze dzakashingidza chi munhu wadzo vanogara pasi munoziva here kwamandosvika chokwadi kwandakaenda ndiripo ndokubuda chokwadi macho kuhama dzake kwandakaenda kuti chi kuriko anga aenda kunoromba kupi murume uyu anga aropa ikoko kuchipingi ndokwaakaromba ikoko ndokwaakaromba ikoko but aenda ikoko ndobva asvika zvikanzi ndakakuudza kuti hamufaniri kuti muite mwana but mukadzi wako akangwarisa akabuda nezvaakaita kusvika aita mwana ini mushonga wandakaita ndiwo kuti iwewe naiye semurume nemukadzi amuite mwana kwete kuti akabuda kunze achanoita mwana but iwewe nemukadzi wako amuite mwana but mukadzi wako akazobuda ndokuita mwana iwewe pamushonga wako apadiwe mwana saka toita sei zvikanzi nyaya iri panapa kuti iwe uite zviri right waitirwa mwana kureva kuti wajambirwa mishonga yako yatatukwa kana mishonga yako yatatukwa yafumuka inodzoka back kwauri ikoko dai uriwo wakaita mukadzi wako dai achirwara zvino zvaitirwa nemukadzi akutorwara ndiwe chigara pasi nemukadzi wako akuudzi kune chikomba ichi chakaita mwana newe kuti usunungurwe iwewe pari kudiwa munhu akaita mwana nemukadzi wako ropa rake ndiro ratinoda pano kuti sunungure iwewe chikomba so kuti vaende kuchikomba ndokunyengetedza mukadzi chikomba mukadzi ambotsika-tsika zvikati nevanhu wonaka zvokuita zvemunhu anofa uyu murume wako kauyu chero musina kuita mwana but murume wako zvikanzi akakanditira utsinye kuti ndife ndisina mwana inini dai yakariya akazoita izvozvo dai ndisingafere zvikanzi no gare pasi ndikugara pasi nevanhu vanatete egonatidiko svika vanzi no ngatadze chikomba angatoshiudza kudhira kuti nyaya yakamira yakadai so but mukori kudiwa ndokuti vanhu vakutouya kwauri wewe ende ndakutovaudza but chikomba chitoriwo nemhuri yacho
chikomba chimo chadadiwa ndipo chaiswa kunzumbe kafana nekwa sabuku. Okay. Akati ini ni chikomba andisi kuda kusangana nemi ukama chete ndikuda kusangana nemi patori nedarere nzimbo vanhu vakawanda kuitira zvinoitika mangwana ndikuti ini ndiri kuzizanda ndakaita mhosva ndakaita mukadzi mwana nemukadzi wemunhu. Good. Iye aiti mhosva but vapa dare veukama vakagara pasi vakati mukoma wedu muri chikomba but makabata upenyu hwehama yenu. Chikomba so zvatiri kukumbira panapa ndezvekuti tiri kukumbira kuti zvichateerwa nevabatsiri mutibatsirewo zvisunungure hama yedu. Chii chiri kudiwa baba vanga vakaromba ropa rava rakasanganiswa nemukadzi imimi makasanganisa ropa iroro neremukadzi uyu ropa rababa rakabva rakanganisa yanyama imochidze ndimi nemukadzi uyu murume yabva abuditswe nekuti mishonga yake yashashandi saka ari kurwara pari kudiwa ropa rani renyu tisunungure murume upi uyu sikanzi upenyu kauyu iropa kairi kundika zotanga kurwara inini veukama vake vakati murume zviri kwauri kubvuma kana kusara ropa nderani nderako pahama dzake murume uyu akaramba akasimuka akaenda asi abuda akazofona chiudza mukadzi kuti udza murume wako kana achida kuti inini naye tiite sei ndibvume zvinizvi ndiri kuda chii mari ndiri kuda mari yakataurwa mukoma KB imari 162,000 ziki mari ide muno muZimbabwe 162,000 ziki imari kuma US equivalent to $12,000. Hey! Iri kudiwa nemurume uyu wongu ndiri chikomba saidi rangu inini ndaigona kubhadhariswa kana mombe mbiri but upenyu hwangu ropa riri kudiwa iri so mari yaisati yabuda veukama zuva nezuva rikudai kuombera kuti kuchikomba ko murume uyu handiti akaromba here hana here mari iyo yokuti abhadhare aisi kubuda mukoma KB aisi kubuda ane makoma zese but kuti ati ndiri kuya nemari iyi hapana chiri kubuda endi vamurutira sezvimwe naye mukoma inga mune makombi 1 inga mutori zvitiro zvakadaro 1 ko sei ari kuti mari iyo handina akutodzoka bheki kune veukama kuti ndibatsirewo pamari ndikwanise kurarama. Chikomba achisi here kudzikisa mari yachiri kuda kuti ropa ritorwe. Hapana zvandati ndanzwa kudzikisa kuchikomba nyaya irudoro ndiye mari ndiyo iri kutsvagwa izvozvo apa murume dzimwe dzenguva hatikwanise kuita meeting naye zvo zvakatodhakwa akatosungwa paamboti mbichena paye ndipo paunotaura naye. Dare rakaitwa rini kuti tione kuti zvava nemazuva mangani mari isati yaunganidzwa? Dare rakaitwa musi wa 4 mwedzi unoyu 4 nhasi musi wa 16 zviri kutopisa zviri kutorema izvezvi. Saka izvozvo vese vari kuchipingi vese varipo vese vari kutoonana. N'anga yakarombesa murume uyu iri kushedzera kakuti kana chikomba chikangounza ropa zvese izhula ipapo ndiri kupedzera masports konapo amai 0713-938-538. Saka munhu aunza nyaya kuNational FM ndiani? Right, hama dzemunhu ari kurwara ndo dziri kuti isusu hama yedu yakufa izo but pairi kufira tiri kupaona. Dai murimi vanhu vaita sei venyika ino vakafana nevatungamiri vakafana nemadzimambo havakwanisiri kutiendera kana kumurumeyo kumuti uya panapa iwe zvinhu zvinogarirwa pasi wonawo inga wani iwewe wakapinda mumba memunhu dai pasina urwere uyu dai usina kubatwa pfungwa dzako dzaiti chiwo chigara nemwana wawakapa nemukadzi wemunhu. 162,000 zigi $12,000 iri kudiwa nhasi. Iri kudiwa izvezvi kuti munhu anze apa apasati pataura kunzi munhu uyu anogona kungofa pakanzi munhu anogona kungofa. Ya apa kaipa handizivi mukoma KB dare murume haakwanisiri kusunungura munhu. Vateereri manyama moita sei dai wanga uri wechikomba wakashina nemudzimai wemuridzi mhiko dzemurume dzibva dzakanganisika muridzi wemudzimai akurwara pakudiwa ropa rako iwe wechikomba uchibva wati ndogona kufa saka ndiri kuda kuti ndibhadharwe 162,000 zigi imari yakangofanana $12,000 apo bankuru ari kuduara muridzi wemudzimai wakaita naye mwana ende pari kuzwa kuti mukanonoka anytime munhu anogona kufa. GP Huchi
yapindira mu studio mablateni rega tinzwe kuti akatibatira iko nasi kana kutamba kusvika apa ngashirika kuuremu wake ngasunungure mwake ya pakaipa rega tinzwe kuti dare rinoti kudini muri kuti kudini ko zviri kutaurwa kana na Henzi Chimapa vaterere manyama Kanyemba na Bosho mukadzi wokumera sikarudzi pasaidi ngafambe aite go back to sender murume wake akagadzirwa nemumwe mukadzi ndane message yauya yokuti hazviite here kuti ropa remwana wechikomba ritorwe kuenda kunorapanura bankuru izo pasimuzi auya nemwe pfungwa anditi ndo ropa racho ndizvozvo ndo panisingazoti zvinoita here izvozvo vanogona kuti kunge vachitoburitswa murume wamuri kuverenga nezvake tsamba yake uyo anogara nakilometers achiringana ndi mafred made kufamba angoti ndobva ngoti kwesene make ini sachifi ngavatore ropa remwana baba avo vapore ndinonzi chifi regai maradza CBD Harare asi vachizogara vese here kuenderera upenyu nemba yavo zvinoita here kutora ropa remwana kuti rinorapanura bankuru urombwawo chipinge negokwe same WhatsApp group Kanyemba ndinonzi Mr. Desire Chigwededza all the way from Bakasa no mukoma KB bano nokanganisa kutaura inenge yatonga tombosiyawo gokwe chipinge kanire mudzimai ranga rakachengetwa uko kwawakaenda kunoromba achizorwari here chikomba ndo patisingazivi mukoma KB icho chikombawo dai izvozvi chakabatwa nerunyoka chiricho chiri kuzvimba dumbu chaiendawo kumuridzi wemukadzi chichiti ona ndiri kurwara shamari mukadzi wako ndiyandikonzesa wandakatora ndiri kudawo 12,800 sekuchipinge chikomba ngachidzore moyo umwe ararame iye ane mhosvawo kana zvanetsa ngaiende kwamambo umwe ararame ndinonzi batapiwa ndiri kuStone Ridge kudhemu akomana because chikomba mukoma KB chiri kuti ine handirambi kudzora moyo chandiri kutya iropa ndogona kuzorwarawo ndikafa nokuti murume ari kurwara uyu ndikasanganisira ropa dai pasina nyaya yeropa Chikomba is open for business pachipinge KB na Bosho murume uyo wekuromba nezita romukadzi uyo hapana yokuchema naye nekuti uyo mazvokuda mavanga enyora uye zvokuti mwana atore ropa rimirire dzaba mukuru hazviko ku anoda kuti ropa rake riende kunganga riswe muhari ndianiko hapana anoda kufira kufira isiri yake paka ndapindira mhuri yeZimbabwe inonzi Gokwe Kajirivanda ndapindira mukati menzimba Gokwe Kajirivanda mukoma KB kune chiitiko chakaitika murume akashaika murume ashaika kudaro afa akasiya audza mwana wake kuti inini pachangu ndinezvo ndakagara ndakaita muupenyu namba yandafa nayo aisiri wena kaifana kufa nayo mufamily medu pandafa apa apasiriwo panangandifana kuti ndigufira but kufa kwandaita ndine mhiko dzandanga ndakaita but mhiko dzangu dziri mukati memunda ndiri kukumbira kuti dzibviswe chikonzero pandakatangira vese vanogona kutofa kana zuva rimwe chete chikonzero dzakanganisika ndiri kukumbira mundishedzere muzukuru wangu mwana wehanzvadzi yangu mwana wehanzvadzi yavo baba ava ari kugweru ndokubva afonerwa kunzi gaakasire vari serious vachiri kutaura vari mukati mekufamba mukomana uyu akati mari yanga ndasati ndatambira uyezve ndiri kukumbira ndikumbire ofu kubasa ndigomhanya mukomana achibva mhanya amhanya baba vakatanga kusataura achiri muroad achidzika bhazi ari kubhasi stop ndo pakatambira mashoko ekuti tine urombo baba vashaika muzukuru asati audzwa nematambudziko vachibva vasvika apa vasvika mukoma KB mumba manga mune chituna maigona kutanga kunhuhwa kuita sezvinonzi vakanganisika but vakatariswa nemasahwira vaionekwa kuti no atori munhu ari right vachibva vanzi pane zvinhu zvoda kuti zviitikwe vanhu vakatanga kurwisana nekurovana panga pasingawiriranwe zvakaita kuti vanhu vatadze kana kuziva kuti anotara guva ndeupi zvakaita kuti mutumbi utakurwe unzi ngaombwiswa kumochari kana vanhu vachinge vawirirana wozodzoka uchivigwa nekuti munhu akwanisi kuti aite nguva yakawanda mazuva akawanda ari mumba kuri kupisa ndobva takurwa ndobva iswa kumochari ari kumochari kudaro pamba papa patori vanhu 2 vakatobayana nemapanga vehukama vachirwisana nenyaya yemunhu oyo patobuda mashoko zvakare yekunzi baba ava vafa taizviziva kuti vaiwirirana newewe dzimwari dzenguva iwewe dai wakadaniwewe waigona kutotiudza kunyange muzukuru yakanonoka kusvika but iwewe unogona kutiudza secret yababa ava nekuti mave tsika nditsika saka kuramba muchireva kuti baba ava aibuda mumba kana kuti ane zvakaipa zvainazvo muri kuti vati nenione yadaro here nekutora baka nekucheka mono ikapinza zvakare mapurisa mukati nyaya iyi zvadaro zvikanzi veduweyo tinomuviga sei munhu uyu
afa ari kuti ane mhiko dzakasiya kumunda anga asati adzitaura mhiko dzisakonzera kuti vamwe vanhu vafe zvakare tonigasiye munhu uyu naye kuruwana kwatiri kuti andiri kutamba ngatigarei pasi vakubana kuti imi muri kudetsana vachona pamwe ndima vanhu vacho vanofana kufa tigare pasi titsvake ndokutsvaka munhu wekubatsira 2-3 days wekutanga akauya akataurawo kuti chandiri kuziva ndechekuti murume uyu zvechokwadi anga akashinga zvandiri kuziva ndezvekuti zvinhu zvake zvese zvaanga nazvo munofanira kumupinza muguva nazvo asi mhiko yekumunda handisi kuiona vamwe vakachizama kubatsira pavakaudzwa nyayo vaita vakundikana ndokuzoenda mukoma KB nemumwewo zvavo munhu mukoma KB ndobva asvika apa ariko kusvikanzi ndiri kuzoona kuti zviri mukumunda but chandiri kukwanisa kuona inini nzvimbo ndiri kuiona ndiri kuona mumunda umu kana uri munhu wandiri kutaura une churu chiripo chakamboita munda wakakura wamunda wakura uyu baba vachirwara pane mwana komana akaenda kunotema muti uyowo achiti munda uyu muti uyu hausi kuita chikonzero muti uyu uri kuisa mvuri wakawanda uri kuvhunga mbeu pamakazoudza baba kuti atema muti baba vakatsema vachiti mautemerei ndo pakatanga kurwara baba pamakavakanganisa ipapo pacho pane churu ipapo ndo pane paroda kutemwa kuti pacherwe paroda urume anochera pakaita 2 days pachicherwa mukoma KB but kuchera kwavaita manje vaichera riri gomba rakakura round hombe yekuti vati dzimwe dzenguva vanori kana vangosvika ipapo ndobva vachika day rechi3 ndopa vakazosvika panga paine chinhu chakagadzirwa senge coffin but chine mabhodhoro mukati mabhodhoro andiri kutaura aya aita senge mabhodhoro eidove aya ndo anga akarongwa imomo kwaitori nemamwe anga asitorina chinhu kwaite mamwe anga ane chinhu mabhodhoro awa panga paine 1 rakatsemuka but mubatsiri akataura akati musi wadonezwa muti uyu ndo musi wakaputsika rimwe bhodhoro riri mukati umu kuputsika kwebhodhoro uru ndo wakava nekufa kwababa mabhodhoro iwawo ndo anga achidzikana vanhu vakafa munenge muchifira ropa imomo wabvunza kuti raienda sei nekuti pano pari kucherwa apa hapasi kuratidza kuti pakacherwa ndinasapa patori nenguva apa zvikanzi vane sendi dzavo dzavanoita ndo pakacherwa pakabviswa zvinhu pabviswa mukoma KB pamba bababa pakarohwa nemheni 2 days dzakateverana pachirohwa nemheni mubatsiri achishevedzera achiti chinhu ichi ndiri kuchitsvaga pandakasvika pana panhu chinhu chandaida pamakaona ndichiteyateya apa ndaiziva kuti apa shandike panhu apa ende chinhu ichi chine kushanda kwachaita chichitumwa nemuridzi wacho apa chisi kutumwa nemuridzi hachina kwachinogona kuenda kunorova kunze chinorova pamba chete muridzi afa hachina kwachinoenda chikonzera kuina kwachiri kuposoenda kwanhege chinorova pano pamba chete saka zvatiri panapa ndo chinhu chandaitaka kutsvaga ndokusaka ndakapodzara dyara chikonzero ndaiziva kuti munhu wese ari panapa zvinogona kungotakwa zvikanzi haifaniri kurova katatu kana ichirova icharova asi icharova kaviri asi kana yarova kaviri yapera basi asi ndaikumbira kuti painorova kaviri isawane wainorova asi chokwadi yakarova yairova bedroom yababa vachete bedroom richitsva bedroom richibhebha baba yaigona kungorova rokona yobva yatsima yorova kona yobva yatsima zvikanzi right ndozvandaityira izvo ndaitya kuti ipanapa panogona kurohwa munhu but pairova kaviri hairove futi chitakura mabhodhoro ayo iko zvino zvimhane mukana kuridza murume uyu asi kana makumaviga zvanga zvichitaurwa nevamwe zviya kuti kana makumaviga muvige nezvinhu zvake anga ari right asi akasingazivi zvinhu zvamunofanira kumuviga nazvo baba ava bhokisi rakazowanikwa mushure mekucherwa kwe2 days day number 3 rikazobundukiziwa rikawanikwa vakariisa sei ndo pasingazivi rakaiswa sei ende harisi coffin chinhu chakagadzirwa senge coffin but harisi chii harisi coffin ranga chikangogadzirwa chete kuiswa zvinhu izvi ende panzvimbo ipapo parikawanikwa riri pakamboita churu chikambonzi aiwa chakurisa ngachitemo chichiswa semufudze mumunda pachibva paita muti uyo wanzi usatemwa muti wakazotemwa mushure mekunge baba vavarwara vari mumba ndiani akatema muti mwana komana wavo akati mama amuona kuti muti mbeu dzezinotika pana pazikuri dziri kuvhungwa nemvuri wemuti muti wakurisa uyu pakadonezwa muti iwowo havana kuziva kuti ndiwo pane tunhu twamudhara nyaya yechikomba neropa muri kuibata zvisirizvo pane nyaya yemwana aidiwa nemukadzi kozoita yegumbo mumba gumbo panze saka nyaya idzi imbiri zvisinei hazvo mutengo wemari iri kudiwa nechikomba ngaudzike bamukuru vapone asi chinonzi kuvimbika hapachisina
ndinonzi socks pavainona. Apa ari kunzi na socks ana kuvimbika ndiani? 1 murume pachake anova ndiye muridzi wekunoromba akagadzira mukadzi kuti vasaite mwana ana kuvimbika, ana kudza mudzimai mukadzi wake asi mwana wake. Yes. Akatora ropa rake akamurombesa zvasingazivi. 1 iye murume pachake ari kurwara uyu ana kuvimbika. 2 mukadzi uyu akazvibata kuti murume akaromba naiye haana kumuudza kuti nezvawaita hazvina kunaka ndakuenda zvedu akaenda kunimuhurira haana kuvimbika. Chikomba pasi zvacho chakaenda kunoita mwana nemukadzi wemunhu hachina kuvimbika. Vanhu vese hapana kavimbika. Ari kutaurwa nesoksi ndeupi? Handisi kuziva, asi azopedzisira kuti achiti iye chikomba ngachidzikise mutengo. Bamukuru vapone, asi chinonzi kuvimbika hapachisina. Apa imba yacho ama1. Chatiri kungokumbira ndechekuti bamukuru avo vapore. Asi mari iri kuchajwa nechikomba kuti avape ropa 162,000 zigi, that's $12,000 US. Uyu murume akanoromba ari kushedzera kuti ndiribe mashereni, ndiribe chelede, ndiribe dinyero. Veukama havasi kuita kanzatu here. Vari kushedzera kuti iwewe ndione mari yacho. Totofunga ndiwo unobudisa. And maybe mari iyi kana inge iri yeurombwa nokuda kukanganisa kwaitika zvinhu zvika. Hakuchisina mari uko. Rega itinzwe madzibaba masango vachipinda mudariro. Avo vanoti vanogona kubatsira. Mubatsira madzimai aya. Kana zvaita tozokutendai panhepfenyuro. Munobatika sei baba pesabeu kuti muvasvitse kumadzimai aya? Icho kwadi muri yeZimbabwe kune vari kundinzwa maprofita kana n'anga kana varosi vanoziva kuti vane zvavanogona pavanhu vanorwara. Madzimai atiri kutaura aya munondibata panhamba dzakati inini. Izvozvi kana pane vanoziva kuti vanokwanisa mukandibata ndinogona kusanganisai navo nokuti titori navo. Right, kana vanokwanisa kutouya pano pa ZBC Mbari Studios munogona kutosvika. Handitika mouya nezvitupa zvine kuti mukwanise kusangana nokupinda munzvimbo. Handitika kuti mukwanise kusanganiswa nevanhu. Kana kuri kuti nguva dzaenda patinobuda na12 mukandibata panhamba yangu ndokusanganisai navo. Chatinoda kuziva ndechekuti mavabatsira. Kana mavabatsira mouya pano muchitendwa ndokuti nyika izive kuti muriko mune zvamunoita. Please vanogona kubatsira atidi yawa aiwa murwere uyu ngaaporeswe. Vanoda kundibata panobata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 263536 0736 263536 inhamba dzamunogona kuti bata idzi ndokusanganisai nezvavanenge muchida. Tinotenda nyudza igejo pfapfaidza ichiwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe rikandipinda mukoma KB ndiri mukati mekupfapfaidza wamukaseko dakutenda baba Magrasi vakapiwa stand kusora kwazuro. Baba Magrasi nomwe businessman ari muguta reHarare. Rebusiness here kana kuti roko vakaimba? No, remba. Okay. Mushure mekunge munomwe mukadzi kana kuti mukadzi umwe businessman anogara nemwana womuning'ina womukadzi, mwana wamainini. So kuti inini maisabel vane muning'ina wavo. Muning'ina wavo vakaita zvikumitiswa. Aita zvikumitiswa ndobva asvara mwana. Amainini ava vaende kubasa. Mwana achibva kurwara zvezvi kuti anenge achizvimba dumbu. Achizvimba dumbu. So achigara kumba kwangu namaisabel. Ndasvika ndakutoona kuti pasvika stage yasvika mwana uyu tazama kurapisa. But zviri kunetsa. Kwakutuma musikana webasa businessman wewe kuti no takurai mwana uyu. Endai naye kunani? Kuna mai vake. Mai vakewo vanotogara pamba pevabereki. Havana zvokuita. Right, munhu ari kutumwa mukoma KB ndimaid anzi ngaende kumhondoro kuno kuvabereki vaamai vemwana uyu mainini. Vari mukati mekufamba vaburuka kombi kumbari kuti vazoenda pamakombi emhondoro. Vari kudarika nemotokari. Vachidarika nemotokari maid akamira kuti mota zidarike. Adarike road. Ane mwana. So mota dzamira dzakati wandei. Kunodaka nokawanda ava kwakuona uyu munhu akabata mwana uyu arikutarisa kuona fesi yakazvimba, dumbu rakazvimba, zera remwana wachona ndofunga 4 to 5 years. Ari mwanasikana. Ndobva vangoti amai mwana akaita sei? Zvikanzi ari kurwara, zvikanzi ndakukona apa, tarisai mota yangu nditevere apo. Ndobva vatevera ipapo. Zvikanzi izvo mwana ndewenyere ndewani. Zvikanzi mwana ndewa
munini womurungu wangu zvikanzi wo zvikanzi right chiitai kuti imimi muri kuenda kupi zvikanzi tiri kutomudzorera zvikanzi aiwa dzokerai naye kumba but muchidzokera naye kumba musapinde muyati masvika pamba penyu kana vakutenderai kuti ndiuye kwaari mwana kana vanditendera kuti ndiuye kwaari mwana andirika musapinda naye muyati mirai nekunze kweyati ndiuye ndimubatsirire ipapo right ndobva afonera uku kumba ko businessman vanita zvibasa kuteera mashopu nekuita zvimwe zvinhu zvikanzi ndozvanoita ndadzoka ini ndakudzoka zvikanzi wadzokere aiwa akatofona achiti ndasangana nemumwe munhu anditi dzokai ini mwana ndozama kubatsira zvikanzi dzokai tambozama kufamba ndobva adzoka zvikanzi handisapinda muyadi zvikanzi asi vari kuti isusu tisinokonzera here mwana uyo zvikanzi aiwa ari kuti kwanzi handidi kumurapira kunze musapinde imi mamuye kuchechi kwedu asi ngamire kunze ndira kungomubatsira kuyati kwenyu but kuri kunze kwemusha vachibva vaenda mukumakipe vachibva vaenda ipapo ndobva vaita zvokuita mwana achibva tanga kurutsa baba kurutsa zvokusvaka dumbu kurutsa vachibva pedza kuda zvikanzi no isu zvatiita ndezvokuti mwana arutse but kurutsa kwaita panapa kwakanyanyisa endai kuchipatara so amai avandifondera vachiti bhosho ndaiseve muteerero wenhepfenyuro ndaiseve zvedu zvimwe zvinobva kopi nezvinokopi izvezvi ndiri muchipatara vakukusendera kuti wona mwana zvaakanga ari wona mwana zvaari asi muchipatara dokta vati asida kuda sei asida kudibura because mukurutsa umo mune zvimwe zvinokanganisika bati zvataiona zvedumbu aiwa bho saka tatishedza mai vake nevabereki vangu kuti vaite sei vauye so masikati ano mukomakepi ndashedzwa ndiri kuenda muchipatara kuti unoona muvisiting awa kuti yaone mwana wataitaura uyu mwana panga akazvimba dumbu paakabatsirwa namadzibaba maglasi akarutsei anzi aingorutsa zvinhu zvaibuda hapana chinhu chakarutsa chinoonekwa but aingorutsa but paairutsa paka kwanzi pairutsa sokutonzi zvinhu zvairutsa zvaita senge zvinobuda hutsi senge zviri kupisa but imimi mukasakana ruoko padhuze hamuna chinhu chamunozachita chiri kupisa but hongu zvinobva mumunhu zvinogona kunge zvichipisa but hutsi hwaibuda pamunozori senge chinhu chiri kubhoila uyezve pachita senge pane kasimeu kari kubuda kezvimwe zvinhu zvisingatarisike kubva mumunhu mubatsiri akati mwana anga akaitwa havana zvavakataura vakangoti ndinoda kungomubatsira chete ende akasara opedza kurutsa vaiti iwo vaifona kuti haufa apedza kurutsa here asei vachitoenda kwavaita vakati kudzoka kwandaita ndangodzoka but ndine kuonanga ndichitoenda but ndarwadziwa nemwana yes tinotenda basa ramwari riri kubatwa namadzibaba magrazi 0713938538 chipinge woye icho chiri kupisa kana makambozvitsudzura chipinge chiri kupisa zvimwe zvinhu zvinoitika kunenge kutadza asi zvimwe zvacho ndimwari anenge atoratidza kamunhu pekuti aponeswe napo chikomba ngachipiwe mari ropa rinototengeswa rinodhura icho chidzidzo kune vanoromba vachishandisa ropa revakadzi vavo zvikomba zvave kuita kuti mureurure muponeswe siyai urombwa munofa hanzi akaomera munofa mane akaomera nemari iye aunzi murume uyu akaomera nemari iye ainayo anofa ngabudise mari apone ropa rechikomba huchi mutsamainosa blessing mawire tendai mawire tondirai mawire Brighton mawire John Yekes King Mambos tinashe gotora no one message hana kunyora zita mwachibva ati ngape chikomba kombi imwe chete apore hai rufu izvozvi iri kuita mari papa Isabel makanika chawa hai rufu yakuita mari izvozvi kombi hakusi kuma 7-8 ikoko anga nemakombi mangani murume uyu kwanza ngari matatu one yange yakamira 2 atori paroad angachifamba saka 2 makombi anodzoka chenja usana agari paground tikati 7,000 anditika kombi ikoko by 14,000 anodzorerwa 2,000 ama-second hand ka anogona ngoenderesa apostle monalita apostle mona chipinge regani ngoverenga tuma message nokuti chipinge yakonzeresa vari kuti please chikomba hanzi chikomba chaita sei chikomba icho kunyepera zvacho kuomesa musoro munhu akafa uyo hanzi achaiwana ngozi hasati atanga ndiyo the radio inspector Shekman Matono kuti munhu uyu angaite ngozi rechikomba kana bamukuru akafa andizivi ameno kuti ndiyaurayira apa andisi kuziva aichoda kuzo dai waro makwanisa kubata chikomba nhasi kana mangwana yes chikomba kuti chakasununguka here kutaura panhepfenyuro musi wemande
tinzwe kuti haakwanisire kudzikisawo mutengo waye aramba akaomesa musoro iye akashina nemudzimai wemuridzi. Asi muridzi womukadzi mukoma KB iye mukadzi pachake anove ndiye uku neuku. Yes. Anofunga kachitsemuraka achigamuchiza chikomba mudzimai kana akasununguka tomubata musi wemanje otaura ega mamiriro aketa nyaya handiti chimbotaura nawo tinotenda icho chekuchipinge ichi chechikomba vari kutsvaga kamubatsiri uyo chekugweru icho chenyoka handitika pamwe cheteka nechekunyanga chemucheka neicho chekubiwa kwemombe kana munadzo nhamba ingoti turudwe tobva tapaka kuna moli nasi kudhanga mulauzi icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndichevedzere nchitizo icho chipinge muri yeZimbabwe 0714 204 235 0714 204 235 0714-232201 0714-232201 mucheka muri yeZimbabwe 0780 258 564 0780 258 ndobva ndapindira muri yeZimbabwe pane chimwe chacho chenyanga chinoti izvo 0775 333 182 0775 333 ndopindira muri yeZimbabwe pane chemombe muri yeZimbabwe 0712 910 770 0712 910 770 yanaka ndichitaura mukoma KB ndo muri yeZimbabwe yechipinge 0781 150 770 0781 150 770 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho vanoda kundibata muri yeZimbabwe pa namba dzangu inamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 mukoma KB ndabatwa nguli nechizizo chandinacho panapa cha Prophet Jose vane all night prayer Victorious Church International Ministry Church andika vari kuti musi wa 23 August 2024 vanenge vane all night prayer mu National Sports andika mu National Sports Stadium ndo vanenge vari kubva na 6 maneri kunosvika 5 kuseni vanenge vachibata ipapo vanoda kunamatirwa nekudzidziswa dzidziso dzedengo dzakamira sei ndo vanenge vachinamata mu Prophet Jose ne Victorious Church Ministry International vanenge vakachibata chimoti varipo ipapo rikiti vo tinotenda maita basa Zimbabwe tosangana ruyamuro guruve ndabvunza kuti neva raushi anotambira chikwata chipi